So guys, we are really tired to takufa nenzara. So atina zvataita mba musati marongedzwa takumboenda kunotsvaga chekudya. Taneta zvisingaiti tangokwanisa kungogeza 2 minutes. So apa tikufara sei tatimbozwa kuti pane giza. Pane giza wena ende mvura yacho inodziya zvikuru kwazvo kupisa in fact. So guys, yeah, takuda kuenda kunotsvaga chikafu takaneta. Tina kana chatatarongedza mukatarisa mungona imba medu richiri bed. You can just see kuti imba medu richingori bed and munomu ndo muchava mucloset munomu. Wardrobe yedu plus wardrobe. My love. Iweka. Chiri kungombeya chisina kupfeka mumba. But tutakuenda zvedu kunotsvaga. Tutakuenda kunotsvaga chekudya tine nzara tapera unonzwa kupera. Ndo kwataita saka let's go together guys timbotsvaga chekudya tozoya torongedza mumba medu as you can see. Zvinhu zvakazara pese but still our car iripo zvayo panze. And also guys, we forgot to tell you something about that vlog. Patakatenga mota atina kurara zvakanaka musi watakatenga mota padeni nemumwe muxosa. So muxosa ari ane motawo, so akaita hasha akarwadziwa takatanga kunetsirana parking padeni achingoshusha. So apa panokwana mota 5. Apa mota yedu ihombe, pane pamwe pokuti panokwanisa kupinda mota so pakaita kamukoto, but panopinda mota diki ndo paitombogara yake tisati ane mota. Yedu yauya ndeyakuti yedu ipinde pamukoto ofiti yedu ihombe haikwani ipapo. You know guys, life one. But anyways, Mwari vanochengeta man. Plus zvarongwa naMwari hazvirambwi. So guys, yeah, rekatimbonotsvaga chekudya. This is our kitchen. In fact, this is Makoti's kitchen. But let me call it our kitchen because I will be helping here doing some cookies, you know. So yeah, it's our kitchen. It's our kitchen indeed. We love you guys. Your support ndo irikuita tirambe zvichienda mberi, but now takaneta tisikwanisa kurongedza mumba. Rekatimbonotsvaga chekudya. Oh, anti stress here ndiri kudhura. Yeah, the rent is quite expensive. 3 months deposit. And it about a 2 months deposit. Non-refundable. Imekaim ikatinyarira nyaya dzacho tichazotaura later tichimbofema kuti takaneta. Takutobuda right now guys. Tafane nzara. Yatimbonotsvaga zvekudya. Apa kuri kupisa, zvekupisa zviya. Kuri kupisa. Ndakuita ndichiona road. Guys, tichiri kurasika patogara. Saka ndaona patabva napo manje. Zviri patodzoka Tingi patodzoka teta kuziva. Hello, I'll be back ne. I'm staying inside. I'm not yet registered, but I'll be. I don't have now. They will give me. I'm still new. Thanks ne. You know me ne? You came today. I came today. So guys, yeah, kotagara kuri safe and we are so happy. Yes. Fara singaite. Yep. Mwari vachitichengeta. Yes. Mwari vari kutichengeta zvokuti nzara ndoiziva ini. Guys, tafane nzara kuti munotsvaga zvekudya. Tasvika guys, takambotsvaga food. Because tingafa munzara. The nzara is too much. Yo. Kuti fifi. Apa kukupisa. Singaiti. Okay, daddy. Yo. Panza I think pane kamhepo.
I forgot to do this. How am I looking, guys? Look at my husband. So guys, yeah, we are here where you don't know. We are somewhere you don't know. Guys, we are hungry. There's an entrance there, and there's an entrance there. Okay. This one is an entrance also. Okay. Today entrance not kasikisa kutishitsa kune zvokudya I don't know which one. What I want is a restaurant. Okay. Anza vashe kufa. Okay. Hi guys, tafani nzare so. Aba basa rukumba uko. Togononyepedzera setakanganwa kana kuti takuno. Unonyepedzera wange we are okay but we are not. Apa ndanga ndakatsamwa manje guys, taorder chikafu kuita 20 minutes chisina kana kuya, more than 20 minutes tangotarisa madhingi asvika pakupera. Imagine apa ndakumboteerera zvangu voice note, ndo zvatinoita kana tichiteerera voice note. Munhu andisendera voice note toteerera tese nabebi tichiwa kuti zvanzi kudii. Bebi obva andiudza zvake zvekupindura, ndobva ndatanga zvangu kutopindura zvandendawa nechimoko changu imi. Aiwa, kondomuda kamukadzi wangu. Hey, taneta nekugara guys, takutokomplaina pai kuti vanhu havasizoziva tabva nenzara, tauya pano tine nzara tida kudya, madhiringi avatipa atopera, tamirira tichamirira. Zvinobhohwa kuti wapinda murestaurant une nzara, hauna chawadya kubva kumba kuti rika ndinoponera uku, wosvikako vakukunonokera. Takagara zvedu takangotongoitawo patience, but mufaro futi wanga uripo kuti tava neimba nyowani ine makamuri akasiyana siyana. Ipapo vataitaura nyaya tichinyeya, tikaona chimurunguwo chinenge chichidya zvirizvo tochinyeya. Iwe tombodiko, mavoice notes ndiwaye mavoice notes, basa ibasa, tichifonerwa, tichipindura, tichitaura zvose tichiita zvose. Takangomirira chikafu sezvamurunguona kuti chiri tokononoka kuuya pavhidhiyo zvikunyatsooneka kuti chikafu ichi hachisi kumbouya zvikumhanya. Chabva chazongosvikawo paya tikati maita basa zizi, inini ndandisingakandiweitaka ndaitoda zvikutodaro. Ini nangu ndifavorite yangu maribs. Kiki anofarira mabhega zvikudaro, indodya maribs, but maribs ekurestaurant sometimes anondibhowa chichiri chitokotoko. Ini ndikangobata 100 rand ndototenga maribs akakura zvokuti Kiki anonyatsondifurayira padeni, but zvisinei ndezvekurestaurant. Kakurestaurant kudawo hazviri kunyanyisa, but manje ndakazongoona kuti tumasino zvino handigute manje. Ndikati maya ndotomboda eggs benedict inonzi chi chirungu chanva chanzvinga vakumana. Ini ndachida kuita kunge ndoziva stereki, but inonzi eggs benedict. Ndobva ndati ngaiuye. Look guys, Kiki aundimwira drink rangu. Look guys, tisitega vatema muno, vamwe vese they are white, nevarungu vega muno. If you can just see. So tisitega vanhu vatema muno, tichimbozorora. Vanhu vanofungidza kuti mba kwedu kwakarongeka kusina kurongedzwa. Tisitega vanhu vatema muno. Surrounded by white people. Imagine. Eggs benedict yaingauye haichauye paya. Apa taioda kudhara takutopedza kudya, Kiki atoona murume wangu atopedza machipisi ake pano. Ndobva atoona zvakanaka kuti andipewo machipisi, anoziva kuti murume wake anofarira mafresh chips sei. Ndobva atondipa wake, ndobva andipangurira paya. Ndikati maita basa mai mwana, ndo kunonzi kuda murume uku. Eggs benedict yabva yauya paya ndoya muri kuona pakona pescreen apo. Imi ndakabva ndafara kandikati zvemagona kuma muchinonoka muchinonokereko. Ndika nditore nhasi nembodya, nhasi ndatora chiri single. Zvinonzofamba zviri zvikapo, I mean zvinofamba zviri 2 zvima eggs benedict. Saka nhasi ndati ndikuda chisingle semunhu asina mari zvezvi. So guys, chinonyandinetsa pa eggs benedict apa panyaya dzekunodya apa handizozivi kuti fork and knife here kana kuti
fuku yega kana kuti knife chete. Saka zvinhu zvinongondinetsawo so. Saka manje kiki anofarira zvake kudya nemaoko. Ndiyabva ndikurudzira zvikanzi wangu zvinhu zvikuru zvapinda mudumbu chingodya namavoko. Izvi zvacho zvondiconfuse. It's been long man ndichiti pese pandinotenga egg benedict ndoda kutrya kudya nefork and knife hazvibude ndozongopedzisira ndadya nemaoko every time ndozombotry kuti ndikandirowe zvangu nefork and knife because ndombona tumwe tuvarungu tichikatakata tese chinonetsa ka harisi bhega ka ndobva chizoisa kamwe kachingwa pamusoro at least ndaibva ndangopfanyidzira ndobva ndangodya because iyi ndinondinakira kutopfuura bhega. Manje yani chechinguri pasi chete chichingwa manje pamusoro apo pane paine zai chichi zvimachizi zvimachichi zvakasiyana-siyana zvimabhekoni ndakuzozvishingisa ona ndikangoti aiwa reka nditongorova namavoko panapa hapana yekuseta. So guys, tapedza kudya manje nangu ndatozvimbirwa dedisi dumbu ndofunga muri kuona azvimbirwa futi. So now takunotsvaga hardware iri padhuze nesu toda kuchinja malogs ngeti munotsvaga mahardwares anyway. Tauchinja malogs ebaden tongoda zvinyowani guys ne2-3 zvipikiri zvokuisa mapicture frames madziro. So tombonotsvaga hardware iri padhuze. Thanks for watching. I love you. Rambai muchiona.